It is an exciting episode of On the Set. Thank you and welcome to Sly Media TV. My name is Robert Panda, and today in the studio I am joined by talent Chigwana, an upcoming gospel musician. Thank you and welcome to Sly Media TV. Thank you, Mkoma Robert. So toda kuti zivise kuti ndimi ani uyezve munoita onezve. Okay. Zita langu is talent Chigwana. I'm a gospel artist. Ndakatanga zvekuimba I think ndichiri chikoro grade 5 grade 6 but nongozo zvekuchikoro nongochimba zvepa assembly and stuff ndichizoenda ku secondary ndichitanga kuimba ndirikoko but ndazopedza chikoro that's when I started my musical journey. Ndakutanga kuimba nema artist akasiyana siyana. Tinotenda. Saka right, ndanzwa kuti makatanga music at a very early age. So ndoda kuziva kuti chii chakakuinspire kuti muzofunga kupesua because ndikunzwa mukutaura futi kuti makazoita zvemusic after school. Ini ndingangoti when you're talking about music, I didn't get inspired by anybody, but it's a God-given talent. Ndakatozvarwa ndine chipo chekuimba because at an early age ndaitoimba zvekuti vanhu vaitoshamisika kuti mwana uyu ari kutoimba kudaro. So nobody inspired me, but it's a God-given talent. It's within my veins. I see. Yeah. Okay. So which producers have you worked with and artists? Pakurekoda kwangu, I think I've worked with Makombe Productions, Lingo Beats, I've worked with the Libert Production, Ibek Production. Okay. Abakawanda, the list is endless. I see. And then when I was starting kuimba, ndakatanga kuimba ni groups akasiyana siyana, ni artists akasiyana kozi. You know, uchitanga zvinhu ningosatwa ne experience, ausatwa ne exposure. So ndichitanga kuimba ndakatanga kuimba nanonzi rumbi zviri kuzhe. Okay. Sanda kumboziva kuti ndinoita usei pa stage, sanda ne confidence and stuff. So ndakatanga kuimba na Sisi Rumbi, ndikaimba na Tatenda Mahachi, ndikaimba ne Group Lines Divine Orchestra. I've been to Zimpraise, I've been to PGS, I've been to Medias Mere, Trimo Bande, Tatenda Mahachi. The list is endless. Okay. Yeah. That's wonderful. Saka mu rwendo rwenu re kuva muimbi. So far maane madamba refu mangani tongoti sei number of music yenu ma projects amaita so far. Okay, 2016 ndakaita album rinonzi ndakange ndisipo, ndikaita DVD racho. That was my first album. Okay. Then last year ndakaita album rinonzi Nyasha Ndadziona, ranga rine 8 tracks, ndikaita futi DVD. Then recently ndakaita single track inonzi Ndichampa Moyo Wangu. Alright. Looking forward to do my new album for this year. So I think September I'll be launching another album for September. this year. Wow. Yeah. So mataura nezve this new album that is coming up, mungagone kumbotipawo kungosheda light kuti maybe nderechi irine richizo. Okay. Yeah, like I have said in the studio, I'm working with Makombe Productions, Lingo Beats, and Alpha Dabi. So I'm going to release an album of 6 tracks, but I will be talking about God is I. Zisora mwari kuti rinoshanda sei. All right. How important is God is I? Ndozo ndinenge chinyanya kutaura nezvazvo. All right. Yeah. So say munhu nenguva music, ngatitsananguriro here kuti muri kusangana nema challenges api neapi? Yeah, ndingataura kuti music journey is not simple, it's not easy. All right. Nekuti when you're talking about music, unenge une zvimwe zvaunoitawo besides music. You've got family to take care of. Music iri kudawo attention yako. Une zvaunoitawo to earn a living zvinoda attention yako. And at the same time, you can't do music without money. I see. Because even ukada kuenda no recorder, you need money. Kunoita video shoot uda mari. Even ukada ita sleeve, anything that you do that says music, zvinoda mari. So kana usina mari, you go nowhere. That same chinoti vamwe vane ma voices, vamwe vane zvipo, but havasi kuenda mberi just because of havana mari yekuti vaende mberi.
and as well sometimes kana usina ma-connections ekuti unokwanisa kuenda uchinoridzwa kuma-radio stations and stuff unongoramba uri panzvimbo 1 as well. Oh, I see. Yeah. All right. Yeah, ndanzwa muchitaura panyaya yemari saka imimi how are you planning on tackling those challenges that you're facing? Okay, as for me, I have discovered kuti as a woman pane vamwe vano take advantage of ladies. I see. Yeah. So iwewe say especially kunesu vakadzi we've got a big disadvantage because if you don't work they take advantage of you. So you can get used. Chakati kana usina mari they take advantage. But ukasvika uchida kuimba, uchida kuitwa video shoot, uchida kuita kana ma-sleeves, ukaisa mari yako on the table, you are safe. So inini kana nchita zvinhu zvangu when I want to do an album kana kuti ndoda kurekoda kana ma-videos ndinoita ma-projects, ndochengeta huku dzangu and I do beauty, ndoita makeup, ndoruka musoro. So I make sure kuti ndaunganidza zvinhu zvangu when I want to start something that says music. I see. Yeah. Okay, so ndinonzwisisa kuti muri tinozvarwa zvakasiyana uyezve tinenge tine zvipo futi zvakasiyana. Imimi semwana musikana pamakatanga kuti maakuita zvemusic chinova chiri chimwe chinhu chinorwiswa nevabereki. Muri yenyu yakazvitambira sei vabereki venyu pavakatanga kuziva kuti imimi munoita zvemusic? Yeah, isusu tichikura takangokura vanhu vachingoti zvemagitari kana kuti zvemusic ndezvechirombe, but of which variko vanoita kuti zvipaintiwe black kuti ndezvechirombe. Kune vamwe vanotoita chirombe nemagitari but havasi vanhu vese, you see. So inini ndakatanga kurecognizwa my talent ndichiri mudiki zvekuti my parents could appreciate kuti even kuchikoro vachishedzwa kunzi mwana wenyu ane chipo, even kuchechi vachinzi mwana wenyu ane chipo. Inini ndakatanga kutoita zvekushedzwa kunoimba ndichitouya nemari kumba ndichiri kuchikoro at secondary level. Wow. So vabereki vangu vaitonyatsa noti izvi zvine direction, so vaitondisupport and up to now they support me so much. Nice. Tiri ipapo zvakare tikutarisa kuti nyika yatiri ine mhando yemimhanzi yakasiyana siyana. Imimi chii chakakusundai kuti muzosarudza kuti makuimba gospel? Okay, inini kuti nditange kuimba munongoziva isusu takangokura tiri vana vechechi tingonzi hande chechi takakura tichiziva kuti kuna Mwari kune zvese. So when I'm singing gospel music, I'm preaching the gospel of God through music. I see. Yes. So sometimes kune vamwe vanhu vanosangana nemasituation anorema muupenyu, tikuda kuedza kuvaudza kuti God is everything, kuti Mwari vane nyasha, kuti ziso raMwari rinouya ipapo kunyange zvakaoma sei. So I preach the gospel of God through music. Yeah. Ndavaona pakanaka. Right. Ndanzwa muchitaura futi kuti muri kuita zvebeauty, muri kuita zve makeup, muchimanager futi music. Ndoda kunzwisisa kuti muri kuzviseparata sei kuti mune muchita zvemanager kubusiness mozowana futi time in studio muri kupabatanidzawo sei ipapo? Yeah, like I have said, zvinofanira kuti zvibatane because music I've got passion for it. I see. And it's my priority. I can't leave music. And it's an inborn gift. Zviri muma nerves angu zvekuti ndikada mukanchiti handichaimba, the following day ndogona mukanchiti ndakuda futi kuimba because zviri mandiri. And at the same time I can't leave zvinondipa ma-resources ekuti ndikwanise kuita kuti music iende mberi. So ndinotofanira kutoschedule kuti zvibatane, kubalancesa kuti my day is going to be like this. Ndotomanager kuti nhasi ndine client nguva dzakati ndikufana kunodai, ndikufana kuenda kuinterview, ndofana kutomanager kuti zvibatane. I see. Yeah. Okay. Tiri ipapo semunhu ane nguva yakati music, mune ma-artist amunoshuvirawo kushanda nawo here? Yeah, ichokwadi. Yeah, ndine ma-artist akawanda ndinoda kuti ndishande nawo. Alright. Yeah, isusu muZimbabwe I think tikasupportana sema-artist zvinogona kuenda mberi. But most of the time unenge uneshunga kuti ndoda feature naniki, ndoda feature naniki. But especially kuma-ladies atisupportani. Alright. It's difficult kuti ukati a-lady ndoda feature newe anotanga kudza ma-conditions akasiyana, but kazhinji kacho ma-artists, ma-male artists
avana kuoma musoro like vakadzi indogona mukachiti ndoda kufichana nhengi but anogona kutokudza maconditions ekunyongo unongona kuti haasi kuda but nditori nemaartists andinotofunga kuti I think ndikafichana nhengi nanhengi zvangu zvinogona enda mberi but sometimes unogona kuti kuhesitata kuti zvinogona sanondiitira ndobva ndazofunga kuti kana Mwari vachida kuti ndiende mberi ndinongoenda zvakadaro. Mwari avaendese munhu kumberi nekuti aficha nhengi but kana Mwari vachida kungoti uende kumberi unongoenda chero usina kufichwa. Tinotenda. Right, saka mina ndichikumbirawo mumbotipawo unzwisa. Okay. Any song of my choice? Any song of your choice. Okay. Kubata kwenyu Mwari kunondishamisa, nyasha dzenyu Mwari dzinondishamisa, ndadziona nyasha ndadziona, aiwa Baba dziri pano, nyasha dzenyu ndadziona, kubata kwenyu ndakuona, simba renyu ndariona, aiwa Baba zviri pano. Wow. Aiwa, this is a beautiful mune izwi rakanaka chaizvo. Thank you so much. Thank you. Saka very soon tinenge tichida kuzoramba tichikufollowa iwo tichiona kuti music yenyu yendawo kumberi muchiwinawo maawards. Okay, yeah, ndizvo chaizvo. Novimba udaro. Chokwadi. Novimba udaro. Saka tiri ipapo zvakare vision yenyu semuimbi. Tokumbirawo mungoti tsanangurirawo mbichana nezvayo. Inini vision yangu semuimbi. Vision yangu ndeyekuti ndoda kuti vanhu vaya vakaremerwa nezvakavaremera, vane matambudziko vaya nevanhu vaya vari kuona zvinhu zvisiri kufamba, nevanhu vasingazivi kuti kuna Mwari. Ndoda pandinenge ndichiimba ndiri kutraya kutsanangura nekuparidza shoko raMwari through music, nekurangaridza vanhu vakaomerwa kuti kuna Mwari anozvigona. Ende ndinovimba kuti Mwari in the next coming years ndinovimba kuti Mwari vachandisimudza zvekuti nyika dzakawanda dzichaziva kuti kuna talent Chigwana. That's nice. Ichokwadi. All right. Tiri ipapo zvakare, I know someone somewhere ari kuona and anenge atoita interest yekuti azoita find out more. Okay. Saka mungatizivisawo kuti munowanika pama social media platforms api neapi? Okay. Pa Facebook unonzi Shalin Chigwana kana kuti Talent Chigwana. Go and like and share ipapo. That's where you can find my contacts and my links. Then on YouTube is Talent Chigwana again. My videos and music yangu ilipo pa YouTube. Then you can as well go on Instagram. I'm Talent Chigwana, and as well my number is 0775 305 452. I repeat again, my number is 0775 305 452. All right. Tiri papo munyika muno muri kuita dambudziko repiracy. Imi semuimbi muri kuitawo sei kuti muedze kurwisana nepiracy kuti music yenyu iwanikwe ichibuda mumaplatforms chaiwo ichitengeseka mokwanisa kuwanawo chewiri, nekuti ndinoziva kuti kuimba itoriwo basa pachezvaro. Yeah, isusu sevaimbi tinenge tichitarisirawo kuti we have life after music. Ndabva kunoimba ndoda kugeza, ndoda kudya, ndoda kupfeka. So that means kuti life after music inodawo mari. But isusu we wish tine chishuwo chekuti kana tikagona kuwanawo macompanies anokwanisa kumaketa music yedu zvakanaka zvine gwara. Because izvozvo hatikwanise kurambidza vanhu vari kutengesa ma-CDs mustreet. Atina simba racho, but tikakwanisawo kuwana kana macompanies anotibatsira kumaketa music yedu zvekuti inenge munhu anenge akuziva kuti kana ndichida music ya talent ndinoenda kwakati kunoiwana. I think that way it will help us. Okay. Nekuti izvozvizvi hatina chatinowana. Piracy anenge achitengesa, inini ndakaimba ndikanorekodha ndikabuda mari, but Piracy ari kungonotora music achitengesa achitoisa mari momwe. All right. Yeah. Ndofunga vari kuzvinzwa vachaita setup companies anokwanisa kunyazoita proper marketing. Ichokwadi. Right. Saka mune mhuri here? Yeah, I've got 2 kids. All right. Saka vanozvitorawo sei kuti amai vedu vanoita music? My kids are proud of me. My firstborn is
5 years. All right. And the third one is three Nema months. All right. So they're proud of me. Even kana vachinzwa music yangu unotongonyazoona they start to dance celebrating. Avasati vakunyatsozivawo but unotongonyazoona kuti they are proud of their mom. All right. Yeah. Which is good. Yeah. Saka imimi as a mother muruku impact hawo here zvamina zvokuvana. Notoda kuti umwe ato impact ipapo because I'm proud to be a musician. I see. Yeah. That's nice. On that note, how are you managing kuva mai nekuva futi musician? Ndinoziva kuti music ine pressure yayo yainofamba inayo. Yeah, music as I was saying, music ine pressure, kubasa kune pressure, as well family ine pressure, but unofana to manage. So vana unotofana to tsvaga munhu anota take care of them. Because auzokwanisa kuti uda kuvabikira lunch na 1 unofana ngori kubasa une interview na 2 p.m. wega auzozvigoni. I see. Saka unofana kutsvaga maid anosara nevana achita take care of them. Paunoenda uchita errands ako nebasa rako chidzoko chivaona maniro. So unotofana to manager kutoti zvinofana kutobatana because zvese zvakakosha. Aukwanisi kuenda kubasa, aukwanisi kusiya passion, aukwanisi kusiya family. All right. Yeah, unofana kutozvibalances. Okay. Yeah. Tinotenda. So muri under company here kuti ezeni kuti makasainwa here kana kuti muri kungozviitira as an individual artist? Yeah, well, and this is under any company. All right. As I was saying, kudhara tembove nema companies I market music. All right. Zvekuti waiti unozoti ukada kuwana music yanenge waenda kana ku Diamond Music kana kupi whatever, but izvozvi atisisina ma marketing companies atikunyatsozoti unonyatsoenda apa kunomarketerwa music yako. All right. So kutongoita music yangu ndichitozvimanage ndichitoenda ndichitoita kuti ndizvimanage ndichitozvimarketa nekuita everything leg because atina ma marketing companies ari proper atiri kuziva so far kuti I can go kuti vanomarketa music yangu. So by the end of the day nopedzera kuzviitira wega. All right. Yeah. I see. Tiri papo zvekare pabasa renyu remumhanzi mamboitawo mashows here? Well, yeah. Mashows ndinoita. All right. Ndinonoimba kuma album launches, kuma churches, kuma shows, kuma birthday parties, kumichato kwese. So musi wa 12 tinenge tichimba pa Christ Unveiling kona chinoina kwami pane ladies conference papo. Tinenge tiripo tichimba. Chigadzirira album ready riri kuitwa September but chiri ku debate about my days. All right. Yeah. Nice. Saka padamba refu renyu irori rakatopera here kana kuti richitori work in progress? Ritori pakati pekutobikwa. So patinenge tichibika apa tinenge tichitogadzirisa nekutobalancisa zvinhu kuti zvine position, but I believe kuti pakuzopera kunoita August tinenge tapedza kubika. Aiwa, tinozvitenda takaritarisira damba refu renyu irori. Right. Tiri papo pama challenges amambomenshena zve-challenge yekushandiswa nema-producers. Is that the only challenge yamunosangana nayo? No. I think tine ma-challenges atinosangana nawo akawanda. As I was saying kuti music inoda zvinhu zvakati wandei kuti ikwanise kuenderera mberi. Zvakafanana pa-transportation. Kana wanyatso serious nekuimba you need transport. Kubva from point A to point B to point C to D. Kuti utravel ipapo it takes time for you kana usina chekufambisa. Because uda kubata time ndofunga une 20 minutes uri mu public kombi kuti ubate time idzodzo it becomes difficult for you because unozoti kombi nenda ichimira sometimes inombomanyiswa ne police and stuff. So kuti ubate time yako nema interviews and stuff sometimes it's difficult. And on the other way ukaenda ku interview toti uri kuenda ku interview ya 5 unenge wabva mbango vai akufambiki. Yeah. So you need transport chekufambisa. Ukaenda ku interview inonzi kutanga na 10 uchada futi chekuendesa gomba makombi unenge kusisina. So that's the other challenge yekuti kana uri artist unoda chekufambisa, number 1. Number 2, mari yanashara kuti unoda mari kuti upfeke unofana kuve futi uri presentable uri artist. Because andikwanise kuimba kuti Mwari akanaka kuti God is great ini ndiri scruff andikwanise kuudza vanhu kumira pamberi pavanhu chiudza izvozvo. So vanhu vanotanga kuona kwandiri kuti ndikuti Mwari akanaka vakanditarisa voona zvishwa Mwari akanaka
You see, so that's the other challenge yekuti we need kupfeka, we need chekufambisa. On the other hand, nyaya ndaishaura yekuti isusu sema artist kana usina mari, especially kuma ladies, it becomes difficult because uda kuita ma videos uda mari, uda kurekoda uda mari, ndopa kuzopesera kungoita zvese. So well, I advise especially kuma ladies kuti ngatsvage zvekuita ma projects, ngatsvaga zvekuita zvekuti kana uchiita zvinhu zvako it's simple. Hauzoswera uchinesana nevanhu kuti no nditirewo song ndokupai mari next week waishaya, next month waishaya, ndopa unozopesera utekerwa advantage. I see. So I as well advise my ladies to let's work hard, let's find something to do. Chekuti kana unoita photoshoot yako urikuzoti urikubudisa mari, kusvika chipa munhu anoita photoshoot mari yake okuita photoshoot, kuti munhu azoita take advantage of you, it becomes difficult for him or her. I see. You see. All right. Earlier on mambo mention kuti maka feature artists randabata ipapo ndera Matthias Meyer. Okay. Right. Saka makazi kwanisa sei semunhu ari upcoming kuti muzo feature such a big artist. Okay, ndakatanga kudaidzwa ndichinoita album ramukoma Matthias rinonzi Double. Okay. Yes. Ndakadaidzwa papo kuti ndinoita ma backing vocals album iroro rinonzi Double. Ndakaita ma backing vocals album iroro rese. Kusara kwe song inonzi Makorokoza Mucheche yakaitwa na Sharon Manyonganise. But the rest ndakaita ma BVs. Then ndaita ma backing vocals and vaona kuti voice rangu rakanakawo, and vakabva vafarira kuti ndokwanisa kuva part of them. Vakabva vazoisa proposal yekuti tokumbira kuti uye chikuband, and I was there. Ndikaenda ndikanoimba navo kuband. It was a nice experience. Ndakatomboimba navo kwenguva yakareba, but when I saw kuti ndakuda kutanga kuitawo zvangu, that's when I started kusiya maband akawanda ndakutanga kuita music yangu. All right. Yeah. That's nice. Pa album renyu ndanisina kuzenge ndanzwa mati title inonzi chizvia? Album rangu rinonzi Ziso renyu Mwari. Yeah. Nice. Rine such a captivating title. Yes. Right. Saka pa album renyu iri maka feature ma artist api na api? Yeah, album iri ndichiri kuita richiri kubikwa. Ndichiri kutarisa masongs angu kuti ndokwanisa kutsvaga ani nani vanenge vachikwanisa kumecha depending nema songs angu kuti anogona song indiani, but so far pane vanonzi Pastor Caster wenyasha Vengere ndo vakafeature song inonzi Ziso renyu Mwari. All right. No theme song yacho. Ndo theme song yacho inonzi Ziso renyu Mwari. All right. Yeah, asi kune vamwe vachatera vachazofeature album rangu kuti zviende mberi. Aiwa, tinozvitenda. Yeah. Right. Tiri papo futi tinokumbirawo maybe kanzwisa ke yamunoti favorite song yenyu pa album irori iri. Mbichana. Apa ndichiri kurekoda hangu well, I'm going to give you a piece of song, but andisanda ne favorite. All right. Because andisanda pedza kurekoda. Okay. Andisanda zoti icharova hana yangu ndeipi song. All right. But zvinoitika futi as well isusu patinorekoda une song yaunoti ichi ndo favorite yangu, but mafans anonyane surprise. Song yaunonge uchidzikisira uchiti iyi ndangoitawo zvangu, it's a bonus for the album. Ndo inosvika ichipikwa nemafans vachiti this is the favorite song, and boom, unotoona song iyoyo ichiridzwa nenyika yese. Yeah, so for now, ndoimba zvangu, but andisanda ne favorite song because I'm still in the studio. Ndichiri kumboona nekubatanidza ndichiona kuti zvakamira sei, but I can give you a short piece. All right. Kuti muzoti zvinenge zvakamira sei pa new album. All right. Yes. So I'm going to give a short piece inonzi Ziso renyu Mwari. Ndaiedza kutaura nezveziso raMwari, kuti ziso raMwari rinoshanda sei, kana ziso raMwari risiri pauri zvii zvinoitika. But I'm still working on the song, but I'm just going to give you a short piece of the song. So, ziso renyu ritarire vana vangu, ziso renyu ritarire pandinoshanda, ziso renyu ritarire utano wangu, kana ziso renyu risipo upenyu wangu Mwari wakaipanga ndikunda. So I was talking about ziso raMwari, kuti kana ziso renyu rikasatarira panotambira vana vangu, rikasatarira pandinoshandira, rikasatarira pandinofamba kana utano hwangu,
I am nothing. You know kuti sometimes munhu anoenda kubasa ozonzwa kuti munhu akawirwa nesomething akatokuvara akaremara. Panotambira vana utonzwa kuti mwana akawira mugodhi akatofa. A lot have happened in life, and sometimes utano chaiwo unochengetwa naMwari. Sometimes unoisirwa kana poison chaicho usingazivi kana kubasa kana kumafunctions, but kana ziso raMwari ririmo Mwari vanokunzvengesa mune zvakasiyana siyana, because isusu hatikwanisi kuona zvese, asi ziso raMwari rinoona pese patinofamba. Zvese zvatinodya nepanotambira vanhu Mwari vanoona pese. So ndaiti ziso renyu Mwari ngarive pese, ngarinditarire wherever I go. I need your eye. Yeah. Of which from the looks of it album renyu rirakidza kuti richanakidza. Icho kwadi musashayikwe ipapo. Rinenge richi inspire musazokanganwa kutishedza futi ku album launch yacho. I definitely invite you. Sure. So tinombonzwa amwe ma-artists anotaura kuti vanoita zvekurota music, vamwe vanosundwa nema-situations kuti vanyore. Imimi pamunonyora mumhanzi yenyu munenge maita sei, muri under what circumstances? Okay. Yeah, let me be honest with that question. Nangu personally handizivi zvinoitika, because ndokona tongoti ndiri mukombi ndotonzwa song ichitoringa, and ipapo ndototora phone yangu ndototanga kutoita a short voice note inokwanisa kuzondireminder, because ndikasatongokaita ipapo handichatomboizivi, inobva yatodisappear. As well kana ndakarara ndikarota ndichiimba a very powerful song, ndotomuka ipapo ndotorekoda ka voice note. Ndikasaka record handichakawane futi. As well pane mamwe situations ekuti ndinogona kusvika panzvimbo ndoona situation iri kuitika kana kuti mufamily kana kuti pa community kana kuti muchurch, I can as well compose a song about a situation. Pozoitawo imwe scenario yekuti ndinogona enda kuchurch koparidzwa sermon iyoyo ndogona kutoona kuti with this sermon ndogona kutocompose a song. I can as well write a song inenge yabva musermon. So manyorora ndinoita masongs ndonyorora in different ways. Zvinongodependa nekuti yauya sei. So inini zvezvi ndichida kunorekoda handisi munhu wekuti ndinoita time yekuti ndaunyora 10 masongs 15 ndaise mubhuku, handitonyore, handitombona nangu yekugara pasi ndichinyora masong, but inongoti payangouya ipapo ndobva ndatocapture song ndoichengeta. Nice. Yeah. Right. Mambo mention futi video production uchiti mukati rekodei munobva maita DVD. Yeah. Right. Ipapo pa video production munoita zvekuita sei, muri kunyora mavideos enyu here and production dzacho dziri kuitwa nani? Okay. Pa mavideos ndingangoti vanhu vanonyanya kuda mavisuals than maaudios. Alright. Why? Vanhu vanoda kuzoti who is talent. Ndiana anonzi talent. Vanoda kundiona kuti uyu ndiye talent wacho anoimba nezveziso raMwari kana kuti nezvenyasha dzaMwari. So mavisuals are strong than maaudios, because mavisuals munhu akuda kuona kuti ndi talent akaita sei and stuff, akuona kuti zvinhu zvake zvakarongeka here zvaanoimba and stuff. So ukaita mavisuals anokasira kupusha career yako than audio. So as well kuma video production, kana uchida kuita mavideos ako unogona kunyora wega yatinoti script. Kana kuti kunyorerwa na videographer. So choice ndeyako kuti uda kuti videographer akunyorere script here kana kuti udonyora wega, or else you put your heads together mubatsirana kuti apa toita sei, because pane pamwe pekuti mukungoshuta video zvongoenda hazvina depth, but videographer sometimes anogona kuudza kuti no talent izvo aurida kuita izvi zvazvikudhara zvakasara mazaona kuri kuitwa izvi. So just because inini handite mavideos handikwanisa kuziva zvaakuitwa, so unomuti no it's okay, ngatiitei takadai, so alright ngatichibatsirana kuti zvifambe. And as well mavideos anoda mari, unoda zvekupfeka, unoda zvekufambisa. And as well kana ndichishuta hangu mavideos angu handina vanhu vari specific kuti ndikuda alright. Chero munhu akanditi inini sister ndoda kufeature pavideo renyu, it's fine. Ndongomudza kuti kupfeka zvakati ende uya kuma rehearsals for dances kuti asazoti achitamba neuku vamwe achitamba vachienda neuku. But yeah, kana zvinhu zvacho zvina Mwari zvinoendeka. Ende music kana uchiimba gospel ukaisawo Mwari mukati zvinokurerukira, uzonyanya kuisa simba rako, but Mwari vanoita vachikubatsira. Chokwadi. Ndinoda kukutendai vatsigiri nekunditsigira kuti ndikwanise kuenda mberi. My name is Talent Chigwana and I'm a gospel artist. Music is my passion. Chandoda kutaura ndechekuti ndinokutendai ramba muchinditsigira, because kana mukasanditsigira ndina kwandinoenda
ndimi makumbo angu anoita kuti ndiende mberi. Kana mukalikeawo mukandipusha kuti ndiende kumberi ndinoenda mberi. Ndinokutendai, rambai muchinditsigira. As well, my number is 0775305452. I repeat again, 0775305452 is my number. Your support is highly appreciated. Thank you so much. Right, se zvamango zvinzwirawo tanga tinavo pano Sister Talent Chigwani vanoimba musambo wegospel. Makasunungukawo kuvafollowa pamapages avo avambo mentiona earlier on. Tinokutendai nekuramba muchiona Sly Media. Musakanganwa zvakare kuklika nekulike ma social media pages edu anosanganisira YouTube, Facebook, Twitter, LinkedIn, ne TikTok. Munowana zvese zvatinenge takakuisirai ipapo. Nokutendai.